Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakapiwawo mubobobo. Mukoma, ndichizosvika pakuzotora mushonga uyu, inini ndainge ndichida mushonga welucky, but kana wagara wangotora mushonga welucky unenge wava kuda kungochi unge uchingodiwa like nemukadzi wose waunenge wasangana naye, because ndaiti kana ndikataura nemukadzi so mukadzi uya uya aibva atotanga kana kutonakirwa neni, but ndaizoti kana ndazosvitsa mukadzi uya uya shoko manje ndobva ndaona kuti munhu apa ndinenge ndichitomuda obva andiramba. Ndikabva ndati zano nderipi, ndokubva ndazodzokera kuna sekuru vaya. Sekuru ava vaya vekundipa lucky, ndakabva ndavaudza kuti sekuru ndainge ndada angu kuti vange vachindipa mushonga wekuti ndinge ndichidiwa. So vakabva vanditi zvino mushonga uyu wekuti unge uchizodiwa nemukadzi wese uyu waunenge wada, iwo unoti netsei, because mushonga wacho unozopanduka kunyange ukazama kuti unge uchitevedzera like mhiko dzandichakupa, but still at the end mushonga uyu wakasiyana newe lucky, uchatozogumisidzira wava nemubobobo. Mukoma, I am sure kuti hakuna murume asingadi mubobobo. Zvekungoti kana ukangoona mukadzi waunenge waona waunenge wachiva, no need yekuti unge uchitambisa nguva zvekuti unombotanga wambopfimba mukadzi. Munovaona vakadzi ava vanombotanga vashaina, even though munhu achitozviziva kutoti munhu uyu ndiri kumudawo, but iye anombotanga ashaina achita sekunge asingakudi. So ndakabva ndatoona kutoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingotora mushonga uyu wemubobobo. Ndakabva ndazovapa mari sekuru vaya kuti vange vachizondigadzirira chikwambo chacho ichocho. Saka chinhu changu chandiinacho mukoma chakatongoita kunge sikarudzi. Munoona sikarudzi yemunhurume ndo chinhu chandakagadzirirwa nasekuru, chidhori chacho ichocho. So sikarudzi iyi itori nemabhora uye zvekare itori nemaziso, ndiyo yandinoshandisa. Like zvinoitika mukoma, paya pandinenge ndichiboba mukadzi ndinobva ndatoona kutoti ndinenge ndisisina like normal sikarudzi yangu iyi, but ndinenge ndava nesikarudzi like chidhori chacho ichocho icho chandakagadzirirwa nasekuru vaya. Ndobva ndatotanga kutoboba mukadzi. Apa zvinonakidza sei kuti unenge uchiboba mukadzi dzimwe nguva anenge akushainira, apa unenge uchinyatsokumunzwira kutoti ya uyu ndiri kutomunzwira niceness yose uchinyatsokumboba. Zvino zvandinoita mukoma nacho ndezvekuti ndinowanzo kuenda kumapark, especially pamasundays paya ndipo pandinoona kuti kunenge kuine vanhu vanenge vakati wandei vanenge vachifara zvavo, because iwo mubobobo uri easy kuti unge uchinamira pavanhu avo, like vanenge vachitoita tumaromance twavo, vanenge vari pamaoutings avo. It is easy kuti unge uchiboba mukadzi, because mukadzi iye kunyange akanzwa kuti pane zviri kuitika mhani pandiri, why is it all of a sudden ndava kutonzwa kutoti kuzasi kwangu uku kwanyorwa kudai, but anobva angozviudza kuti sezvo ndiine mudiwa wangu, maybe that is why ndiri kunzwa kuti kuzasi uku kune zviri kuitika. So ndinowanzo kuenda hangu kumapark akasiyana siyana. I would rather choose to drive kutoti ndinge ndichitoenda kupark, ndobva ndatongonopaka paya, ndobva ndatanga kutarisa. So zvandinozoita ndezvekuti ndinoti kana ndikaona panenge paine macouples ndinobva ndazoenda zvangu ndobva ndanogara padhuze nemacouples aya ndobva ndatotanga hangu kungotambisa foni yangu kana kutofamba nechibhazuka changu ndichitoridza zvangu maromantic love songs, mabedroom songs aya then ndinenge ndichitoteerera paya. Ndobva ndatotanga kutoona kutoti sikarudzi yangu inobva yatoshanduka. Ndobva ndaita sikarudzi iyo yakagadzirwa nasekuru vaya. Ndinongoti kana sikarudzi iyoyo yazvipfekedzera pandiri, then ndinobva ndazotozviona ndichitobuda mubhodhi mangu, ndinosara ndakagara zvangu, but ndinenge ndisisiri inini. Then ndinobva ndatofamba ndobva ndatoenda paya panenge paine macouples aya, ndobva ndatotanga manje kutobata mukadzi uya kana musikana. Kana ndapedza kudaro munhu ndobva ndatotanga kutomudya zvenhu. Mukoma nashi ndiri munhu wekuti sometimes ndinokwanisa kutoboba vakadzi kana 25 kana ndazoboba nhamba iyo yandinenge ndichida musi wacho
wacho iwoyo ndobva ndazodzokera zvangu kumba kwangu. Kana muri semuraini mandinogara handichatauri, ndinovaziva vakadzi vose ava. Zviya zvekuti mukadzi achifamba unenge uchitoziva kutoti uyu akadzika kusvika palevhel rakati, uyu akadai, uyu akadai. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uye ndine makore 36 years ekuberekwa. Hey mukoma Nashi, murume wangu is no longer okay. Murume wangu ari kutoda help, but chinondirwadza manje pamurume wangu ndechekuti even though ndichiona kuti munhu uyu ari kuda help itori serious, takatombozama kuti tinge tichiendawo kuma-professional counselors, but still manje murume wangu before the therapy had even finished akabva ati ainge ava kusada kuramba achingodzokera kuya. Inini nemurume wangu tiri muno muSouth Africa, but murume wangu iye ava kutoita sekunge munhu ane dzisina kunyatsokukwana. My husband has been beating me for a very long time, but kubva zvaakazoreurura akabva azoregedza kahunhu kake kupota achindirova. So at that time womukoma, sezvo ndainge ndisingazivi painge pachibva problem yake, ndainge ndichiti kana paya akatanga kunetsana neniwo ndaibva ndatanga kunetsana naye ndisingatozivi kutoti munhu uyu wandainge ndichinetsana naye iye he was being aggressive nekuda kwezvimwe izvo zvaainge achisangana nazvo. He is always aggressive such that he ended up acting as if paya kana achirara neni dzimwe nguva aitoita sekunge munhu ari kundibata chibharo, uchitoona kutoti munhu uyu like izvozvo zvaanenge achiita kundibata chibharo anenge achitoita sekunge munhu ari kutonakidzwa nazvo, kunakidzwa nekundiona ndichieredza misodzi panguva iyo yaanenge achiita bonde neni. So ndaingogara ndichingomubvunza kuti nhaimiko munondiroverei, ko nhaimiko why is it muchindibata chibharo, handiti ndiri mukadzi wako here, ko unodii kungokumbira zvakanaka, because mwe nguva zvaaita ndezvekuti aikwanisa kunditaimira kusvika paya pandinenge ndarara, then ndobva ndazotonzwa kutoti ko munhu ingawani zvaari kumanikidzira kupinda panenge pakaoma kudaro. Then my husband will say kuti he is very sorry. So aibva azoti sure, I did not even mean to beat you up. At that time koma, whenever he would say sorry ndaibva ndangomuregerera, but this made me to be very confused. Handidi kukunyeperai. Ndainge ndava kungogara ndichingozvibvunza kuti zvino murume uyu ndingaitawo sei kuti murume uyu ndinge ndichimufadza, because ndaingoti kana ndikazama kuti ndinge ndichifara naye then iye aibva atogumbuka. Mukoma Nashi apa ainge asingadi kuti ndinge ndichitomboudza kana hama dzake kuti this was what was happening. Ndakazotonzwisisa zuva iro paakazondiudza kuti paainge achiri mukorokoza kune zvakaitika ikoko variko kumakomba, ndo zvinokonzeresa kuti iye achizova this aggressive behavior nekuda kwezvaakasangana nazvo. So mukoma Nashi, murume wangu munozviziva here kuti akatombopenga for almost a month. Mukoma Nashi aiti achipenga kudaro, but maikwanisa kutotaura nyaya. So ndaiti kana ndikada kuudza hama dzake ndopa aibva azotanga kupopota zvekuti sometimes aibva atoti iwewe ndoda kukutengera banga ndinge ndichizokucheka because haunzwisisi. But ndaiti kana ndikamuudza kuti okay, I am not going to tell your relatives, then aibva atoita bhopaya. So iye haadi kuti hama dzake dzinge dzichizviziva kutoti dzimwe nguva anotomboita sekunge munhu anopenga. I hope kuti mukoma you are going to post my story because I am really confused. Antombozivi kuti ndoita sei. So inini nemurume wangu kunoku kuSouth Africa hatisi vapfumi zvedu, but mari dzedu tinadzo. Tine matrack edu maUD edu maviri, uye zvekare tine zvimapickup trucks zvedu zvatiinazvo, uye zvekare tine fruit and veggie market. Saka
zvatinoita nezvekudai tinopota tichienda mumaprazi then tobva tazonohodha. Kana tahodha kudaro then tinobva tazouya tichihodhesera vaya vane misika yavo mutauni, uye zvekare tinohodhesera neavo vanenge vari kumalocation. Tinotoita zvekutoti tinoenda ikoko tichinovahodhesera so as to cut their costs. Saka nemurume wangu we can say kuti we are living wo kaupenyu karibo and we are so hard working. So I remember kuti there was this other day in that month when my husband was running mad. Takabva tazoenda kune rimwe prazi. Takati taenda kuprazi kuya Mukoma, tainge tichida kuti tinge tichihodha mabutternuts. So takangoenda zvedu tiri vaviri. Takati tasvika kuya. Saka kana uine zvaunenge uchida kutenga unototanga wabhadhara kushed, then kana wabhadhara kushed ndo apo manje paunobva wazoenda kumunda uine receipt iro raunenge uinaro. So takabva tazoenda kumunda kuya ndokubva tatonomirawo muqueue because kwainge kutori nemotikari idzo dzainge dzichitolodwa kudhara. Takazoti tasvika kuya murume wangu iye akabva aburuka mumotikari. Paakaburuka mumotikari Mukoma, I sensed kuti there was something that was taking place with him, but ndakangoti sezvo tatobva kutown tichitoita nyaya achitoratidza kuti iye munhu ari bo, chipengo chake chichiratidza kuti chainge chambosuduruka paari. Saka akabva azotanga manje kufamba achienda kwainge kuine vamwe vakadzi vainge vatori busy vachitolodha. Mukoma akabva azotanga kungoseka uye zvekare achidanidzira such that vanhu vakatoshamisika kuti ko munhu uyu what is going on with him, but semunhu wekuti anogara achingoita majokes, everyone just thought kuti sezvo iye ari wemajokes, that is the reason as to why he was just running around achidanidzira achiimba. Then vanhu pavakazoona kuti munhu uyu ari kutorwara nepfungwa, akabva azonhonga butternut. Akati anhonga butternut riya ndokubva azoisa butternut rake apo pasikarudzi yake, but haana kuburitsa sikarudzi yake, ndokubva azotanga kuacta as if butternut riya rainge ratova sikarudzi yake. Akamhanya achidanidzira achienda kwainge kuine vamwe vakadzi achiti honai sikarudzi yangu kuti yakakura sei, hakuna here ari kuda kumboitwa nesikarudzi yangu. Apa ainge achitaura zvinyadzi sei. That was when pandakazomutora ndokubva ndazomuisa mumotikari kuzonosvika tichipedza kulodha. Murume wangu ndainge ndakangomulokera mumotikari. Mukoma ainge ava kutoita sekunge mwanana because akati akagara papassenger seat kudaro ndokubva achitanga manje kunanzva mahwindo. Ainge achita kunanzva mahwindo Mukoma Nashi. We then returned back to town. Tikabva tazosiya mabutternuts aya kushop kwedu, and I then returned with him back home. Kuzosvika achizova bo, I was keeping him indoors. Iye ainge achitoti usandiendesa kuchipatara because dambudziko rangu iri haritombodi kuti ndige ndichienda kuchipatara. Paanenge achitopenga ipapo anenge achitotaura zita remurume wacho uyo waakaona akafa paainge achiri mukorokoza, achitoti dambudziko rangu kana ndikangogara ndasvika pamba pake murume uyu, kana ndikangoudza mukadzi wake zvose zvakaitika, ndinobva ndatoita bo, handisi kupenga ini mukadzi wangu, but mweya wemurume uyu ndo unombopota uchiuya, then kana wandigara ndinobva ndazoita sekunge ndinenge ndava kupenga because ndinenge ndichirwidzana naye murume uyu achinditi enda, inini ndichiramba. So murume wangu ndakabva ndazogara naye pasi ndikabva ndati please tell me my husband because I need my answers so that I can be able to help you. Chii chakaitika? Iye akabva azonditi sezvaunongoziva mukadzi wangu, apo patainge tichiri kuzimu paya pandainge ndichimboita zvechikorokoza. At that time akabva azoti ainge aine imwe group syndicate iro raainge achishandidzana naro ikoko kwacho kwavainge vachiita zvekukorokoza. Saka kwavainge vachiita zvekukorokoza kwainge kuri kudhuze nerimwe gomo, saka gomo iroro rainge richinzi rinoyera. Saka makorokoza mazhinji akatongopereramo mugomo macho imomo vachitongorasika. So iye anoti pane rimwe zuva apo paainge ari kumakomba nechikwata chake ndopaakabva azotanga kunzwa mudumbu mushure mekunge adya matowe. Akati adya matowe akawanda akabva atanga kunzwa kuti mudumbu make mainge moruma, ndopaakabva azoudza vamwe vake kuti ainge achida kuti ange achimboenda mudondo kuti ange achimbonozvibatsira. Then vamwe vake anototi mushure mekunge avaudza vakabva vatotanga kutoseka. Saka vakabva vati kana wafunga kuti unge uchizvibatsira chizamawo kuti
unge uchifamba uchinhambwe, nekuti vamwe vainge vachingoti kana vakangopota kuseri kwechikwenzi vobva vatozvibatsira paya. So iye anoti akabva azotanga kufamba, but anoti haazivi kuti chii chakazoitika, because anoti akazongokaruka ava kutoona kutoti ainge atova mugomo muya apa ainge ava kusaziva kuti zvino angadzokera sei kumakomba uko kwaainge asiya syndicate rake. By that time paakazama kuti ange achiburuka mugomo, iye anototi aitoona kutoti ainge achitorasika even more. By the time paakazodzoka kumakomba, anoti vamwe vake vakabva vamuudza kuti for 2 hours he had gone missing. Saka iye anoti paainge achiri mugomo achizama kuti ange achitsvaka pekuti ange achizama kuti ange achiburuka mugomo muya anoti ndo paakabva azoona umwe murume uyo ainge akatozvisungirira mumuti. Murume uyo airakidza kuti ainge atova nemazuva akazvisungirira. Saka anoti akabva atanga kutiza paya ndokubva azodona. Even right now murume wangu kana achifamba anenge achitokamhina, because gumbo rake rekuleft rinogara richingomurwadza, anoita sekunge ane ma-internal injuries, but iye manje hadi kuti tinge tichienda kuchipatara, anongoti ndiri ball. Saka anoti by the time apo paakazosvika kwainge kuine chikwata chake, akabva azoudza vamwe vaainge achishanda navo kuti iye ainge aona munhu ainge akazvisungirira mugomo, but vamwe vaya vanoti, but vamwe vake iye anoti havana kuda kumubhilivha mushure mekunge avaudza, sezvo mazuva acho ainge achiita zvekuputa mbanje. Anongoti vamwe vake vakangoti iwe tora mbanje idzi umbosvuta, nekuti uko kwawanga waenda kugomo kunoyera unokwanisa wasangana nezvimwe zvinhu zvisinga existi. Saka akabva atomona mudzanga wake wembanje ndokubva atanga kutosvuta. Iye anoti kubva ipapo akabva atokanganwa nezvemurume uya waainge aona akazvisungirira. This is what my husband told me. Anoti a few days after ndopa akabva azorota. Anoti iye akarota murume uya ainge akamira naye, murume uya achitomudza kuti zita rangu nesinemu ndinonzi Ningi, ende ndikuda kuti unge uchienda kunoudza mukadzi wangu kuti inini ndakasofa kudhara, handisisiri mupenyu, haafaniri kuti arambe akangondimirira, anofanira kutoti ange achitosimuka, ange achitokwinya, atange kutsvaka basa kuitira kuti ange achikwanisa kuraramisa mhuri. So murume uyu iye akabva azoti kumurume wangu naiyewo ainge ari mukorokoza, zvino vakazoti vabata bhandi vazoita mari. Saka iye akati hanzi pavainge vaita mari, sezvo ainge aitawo chinguva chakati rebei asina kana kumbogara, akasika bonde nemunhukadzi, ndopa akabva azofunga kuti ange achienda kunorara nemahure. So akabva azokecha rimwe hure ndokubva vazoenda paya. By the time apo paakazomuka, anoti akabva atoona kuti muchikebhini muya hure riya rainge ratuta zvose ratotiza, uye zvekare ainge atorerwa mari. Iye akati kumurume wangu akashandisirwa black fluid yaakaisirwa mudoro ndokubva azorohwa neblack out. That is the reason as to why akazofunga kuti zvainge zviri nani kuti ange achizozvisungirira, because ainge asingadi kuti ange achienda kunoudza mudzimai wake kuti ainge akabirwa mari nehure, because some of his friends hanzi vakatongobva kumakomba vakananga kumusha nemari. Saka iye ndokusaka akabva azozvisungirira. Saka anoda kuti murume wangu ange achienda kunozivisa hama dzake uye nekuzivisa mukadzi wake, because iye anototi mukadzi wake nanhasi uno achigere anongofungidzira kuti iye achiri mupenyu. So mukomanashi murume wangu haadi kuti nyaya iyi inge ichizivikanwa nehama dzake, ende kuti ange achienda anoramba zvekare. So zvakazoitwa nemurume wangu ndezvekudai, akabva azoenda kuno umwe muprofita. Saka iye akabva ati sezvo ainge achishandidzana nechikwata chake kuti ange achisuduruka zvainge zvisingaiti, because anoti ipo paya dai ndakasuduruka, by the time vamwe patakazobata bhandi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisipo, kana nanhasi uno tingadai tichiri kungotambudzika. Saka murume wangu anoti akabva azoenda kuno umwe muprofita ndokubva azoudza muprofita uya zvose zvaainge akasangana nazvo. Saka nemuprofita uya vakabva vazokwidza gomo riya, but anoti vakangoti fambei zvishoma ndokubva azonzi aifanira kuti ange achizochera guva, but iye anoti guva racho raakachera gomba racho rainge risina kana kumbodzika.
then ndokubva azonzi aifanira kuti ange achizoisa $10 mugomba riya raainge achera. Saka iye akabva azonzi ange achizotanga kuomberera. Saka akabva azoomberera $10 iya ainge aisa muguva muya. Akabva ati nhaiwe Sawira, unondiziva here? Nekuti inini handikuzivi Sawira wangu, ndinozviziva kuti wanga wasarudza ini kuti tinge tichifambidzana tose, ndinge ndichizokuperekedza uye unge uchizondirakidza kune hama dzako, kuitira kuti ndinge ndichizozivisa hama dzako kuti iwewe hausisiri mupenyu asi wakafa. So inini handikwanise kuti ndinge ndichikuperekedza Sawira, ende kana munhu ati haakwanise inenge isiri mhosva. Saka nemari iyo yawakandivimbisa kuti ndainge ndichazopiwa nehama dzako, ini ndinoona sekunge zvisingaenderani nezvose izvo zvawakandiudza, sezvo iwewo uri kuti kana mudzimai wako ari kutotamburawo chikafu. Zvino kana ndikazoenda ndikasiya basa rangu, hauone kuti zvaurikuda kundiitisa ndinenge ndava kutoda kutourayisa mhuri yangu nenhamo here? Zviri nani kuti iwewe mweya wako unge uchisimuka wobva waenda, because neniwo ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichirwirawo mhuri yangu, ndikuda kuti ndinge ndichipawo mhuri yangu upenyu hwakanaka. So right now uri kuti ndinge ndichienda kuhama dzako, apa hama dzako futi vari varombo, saka vanozondibhadhara nei? Ndokusaka iwe Sawira, ndati nemari iyi ini handikwanise kuti ndinge ndichikuperekedza, because handikuzivi nikisi wangu. Anoti iye akabva azoisa mari iya yamuguva, ndokubva azoramba, akabva azofushira mari iya yamuguva, akafushira $10 iya. Saka kubva ipapo murume wangu ndopa akabva azobata mari. So mukomanashe, ndo nyaya iyo yandakaudzwa nemurume wangu. Zvaizvezvi handichazivi kuti ndoita sei. I know no peace at all. Nguva zhinji mukoma ndinotorara around 3 AM because ndinenge ndichingozvidya mwoyo. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma kani zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa.